Chambire kumvara. Matukurira chingwa. Aiwa chingwa ndochandauya nacho kuti kuti vanhu vambovaraitsika kana chaizvo. Vanhu vamwe tii. Saka kwakuri sema. Kwakuri bhoa mene rakadiyara basa. Basa riri kufamba chaizvo. Sure. Uri sei upenyu? Upenyu uri right. Makatogona blazi makatibvisa kumusha goko. Izvi zvinoda kutoonekerawo kuno kadoma kuri naniwo chaenda. Kutozowo nzvimbo inonzi kwaBhobho chai. Zvinhu zvinofadza chaizvo. Zvinokudzwa. Nyaya yongoti kuchengetedza zvimari zvatichiwana kumakomba kwedu kwatoshandawo. Kangoshanda zvimadhorodhoro ningochengetedza ndosaka takazokutora kakumusha kuti uye utengese zvinhu ini tichishanda kumakomba zvibatane zvinhu zvichishande mabasa ose rimwe nerimwe richienda mberi. Makatogona chaizvo chatoshanda nesimba chaizvo kuitira kuti zvinhu zvirambe zvichifamba. Uchengetedze basa ndochinhu chakakosha ichocho. Nzara ndo iri kundivhiringa mukomo. Nzara chaiyo chikafu hapasisina mapoto hamuna kana chikafu. Tikozama kuti titsvage chikafu muchatoyana totenga kana masaga 5 echibagi. Uye vanomwe mchingogaisa-gaisawo uchiwanawo kurarama kuenda mberi. Zvinenge zviri nani chaizvo. Aiwa zvinofadza saka inini handichagarini. Alright, hamufamba zvakanaka. Cherekedzani ngosvika kumakomba kwedu. Pamwe tikaite mari zvakanaka chaizvo. Simbi idzo wanyatsodzirongedza dzese nedziri kuseri uku. Wanyatsodzirongedza zviri right. Alright. Saka zvakanaka mufana mosara zviri boka. Alright. Severi. Yebo. Ndimi madai kumuka. Zvokwadi. Mangwanani. Mbakanaka. Mamuka. Ndambozama. Mamuka. Ndichandivhuna ruoko nondigwina kunonge munasina kukwana. Mondigwina wanzo kanaka. Kwa ndokuradza takagwinya zve. Mamuka Severi. Ndamuka. Mamuka sei. Ndimi muda kubika makaroni. Tati timbodai. Timbopisa pahuro apa. Munoda kupisa pahuro panapa. Alright. Aiwa pahuro panda kupiswa. But mapisiro mamwe pahuro. Musangopisa pahuro. Zvinoita kuti isusu kugarisana kwedu kutadze kufamba zvakanaka. Handiti? Makadzingwa kwenyu kumahunyengerana uko. Nenyenye ungozvigarisa panhu pasina kuwirirana nevanopa vanhu nzvimbo. Handizvo? Ihongo chokwadi. Inini nemwana wangu tikakutorai. Severi vyamugare pano. Handitika? Mashoko. Saka mabikira amakuita aya maspaghetti awa. Bika izvo zvisingatikonanisi. Mumba mangu hamuna roiko. Asi muri kutobika ningi roiko. Konanti Severi. Manga mambotaura voni pamusoro pazviri. Aiwa, Severi. Kana mugeri pano, indiri kugara kwimugara kuno. Kureva kuti isusu paukama kwedu ka. Ngatirege kukonaniswa nenyaya dzekubika idzi. Amupawo? Ndinopanzwa. Saka kana makatadza kugarisika kwamamugere. Muuya kuno muda kundinyongosora pano. Ndaramba Severi. Nochashata chinyiko naye mengo. Uko zvokwadi tanga takagarawo zvangachiti zviri nani. Mukabvirei? Takangoenda kumahunyengerana tikangobvuma kunyengerana. Saka dzingwa manje. Severi musati sechinhu chana chiduku. Musangoti kwaenda mhepo moenda mozwa. Muri kunogara pamahunyengerana. Kumafura eng'ombe. Zvaziwana ndikizvo. Tokuna munogara ng'ombe dzedu dzofurirepi? Zvazikanona niko takangodanwa. Right. Saka mutemo toda kugadza pano. Severi. Kuti tigare mune zvakanaka. Tisakuonana. Mugani. Apo. Bakata. Baba mutuyo. Zvinobata pamutuyo. Apo. Hapasvikwi. Nei futi. Kwenyu ndokuno. Kwangu ndouko. Mozwa? Oi boundary. Changoyambukira kucha changu. Kotikanya nemhepo. Ndechangu. Ndapedza nemi Severi. Nyaya yekubika makarona pano iyi. Dai yasara. Ndamukadzi wangu pano uya yozvi mukadzi wangu achiwana muchibika makarona. Namuna tano kuchiva here. Nene tatiwana mbambo dzetingaita kuti ndinyatse ndichizovona. Nokuti pamwe ndingazodarika. Tichaisa zvitina namatomba. Hongu. Pamuganu. Apadarikwi Severi. Ndapedza nemi. Ndamukadzi wangu yesu anouya panapa. Okuchiva muchibika ningi. Roikoi. Iwo mune tomato sauce yekuchirungwi. Urati makudya zvonaka kudarika ine mukadzi wangu kumba. Ndangoti kudawo makamira zvakanaka naye Severi. Hakuna kumira zvakanaka. Mukadzi wangu yesu handa akaenda kumusha kwawo kunoona vanhu.
paari kudzoka uchawana muri pano ochiva makarona tapedza nemuseveni handifungi kuti ichataurana zvakanaka futi ndazvinzwa zvangu right tapedza ne tiri kudaidai tiripo pana maunganiza tambounganiza zvimastofi ndinenge tiri kuona uri kusvipira chi paitike izvi tikuona kuti pamwe pane zvimwe zvinogona kuoneka kamutaro ungakagara munhu haana chimbodisainanguaiwa toshanda sei zvimatombo zvatiri kutongoona mujara kuti kana chinhu atinozona tawakomana muri matsosi aiwa hapana kana tsauni imari yose kai zvishoma mujara ndezvengo ndezvepasitofu mutongoisa kazoita kumiri sanganisa zvozvi sanganisa hara pose papo hazvina kana chinhu mujara aiwa komana itainde paso komana basa ndikutoita monikaichokwadi hatirongoti akatobva kupi chikafu chacho kana mimi musingashandisa izvozvo ndobudisa mari yangu yemwe ndikupai aiwa kana ndeipi handisana makati zvose zvinenge zvauya kune zvenye pandikutsvaira pasi kuchena pandikutsvaira wagara mutsvairo makashandisa ukanyanya kuita yani mutsvage mutsvairo wochaya yakaita sei haidhuri wasamukuru ari mutsvairo ndori kudzoza mararawo pakuzoda ino unohakazvo uchidzorera uko vera musatoona sechimwana chiduku mazviwa mukurati mutsvairo ndori kukonzeresa kuti kwai marara adzoke kwandiri kutsvaira ndozvandataura ndikati zvomunoona dai muchitsvagawo chinyi zvimwe zvinhu zviri nani zvinopfuurwa vezi iyezvi plus zvemiseveni ndimakataura 1 zvese zvauyako ndezvangu ko nhasi moti zvazvadai zvakaita sezvemarara moti zvamuita ndamura mapoto ndangwa seveni musandoona sechimwana chiduku ndezvenyu noti ndimakati zvose zvauyako hatimapi kuda neutsi hati makati yako neutsi ndobuda utsi ini ndakataura utsi here ndakati mugarire utsi hwenyu zvisauya kumugano handiti mhepo ndikaigarira sei mhepo inofamba mhepo yenyu mhepo ndeyenyu mhepo ikakana apa yayangu kana iri uku ndeyenyu uku mhepo dzaingazauya yavambuka vuku saka ndinei nayo marara ini ndiri kubhizi kutsvaira pana muri kundidzosera marara kuno mhepo yatoura zvikaenda seriko mukurati kwai marara esa munhu uzoti kwai hey boundary ini ndakataura kuti apa straight kunosvika kwamadziva zvi zvinhu zvaingazauya uku marara enyawo hawana machocho enyu ari mhiri kuno ava anga wakava noti ayambuka saka manje ayambuka ka saka ndanguka uyemoni kana muchirudzauka handiyambuki nekuti pano mugano apa handiyambuki ndinamba ndiri kuno kwangu saka mutsvairo wangu mabatira noti pano mugano hakusi kubatira tauya seruko ndechangu chaindavoko ndezvenyu izvo ndezvenyu izvi ndezvangu full stop hai ndatopedza kana iriyo yamatanga sere yakanaka fair no problem muchandiretere mukauya kuno mushava vangu imi mungapota uku makuvara kuno vokukapotwa pi nenivo ungatori mutsvairo wangu unoda
Janu. Aiko kumukandira kunonokawo chaiko. Mukazara apa zuva kudai. Ayayayayay. Yazosota madhira angu. Ndakutobika nhasi. Ochajisa hangu bhatiri rangu. Chajisa bhatiri rangu. Gonzoi. Gonzoi. Gonzoi risharita mawasta gonzoi. Rukupedza chibagi changu muno. Oh. Right. Ya gonzoi ndokutondiitira mawani. Rukupedza chibagi changu pamuno. Yarova chete. Yarova zvangu. Seven. Mambo. Right. Makazobvumidza kusvika kuno? Nani? Ari kubvunza makazobvumidza kusvika kuno here? Hapana wakambonibvumidza. Saka masvika sei kuno? Handiona konguva yako naiseri. Handakatitoita basa rangu hangu yeshiri dzangu kuno. Severe musati tamba neni. Pamusoro peko naye hama. Matora sola yangu apa imimi. Mao, atibana sola yangu. Mao, mataenda kubva. Nandi. Matora sola yangu severe. Nguva yako pane boundary ka. Matora sola yangu. Bati bridge leri ndingataro kudinire. Mama jamba imi. Nguva ya boundary. Ndakatozviuraira usitotaka usai kwangu ko. Usagwe. Usagwe imi. Matora sola yangu apa. Hai baba mikani. Kamune zvomundataurayi. Zvei. Saka munoti ndinganotora sola kuti ndichitsvageko ndine zvinhu zvangu mani. Severe mwatora sola yangu imi. Iri pa Anditoona mba menyu. boundary ka. Imi nemongwa boundary ka. Ya boundary ka. Asi sola yangu rotoro. Aiwa dzinogumira ipapa. Oh. Ndosaka ndadzokera kumashure. Asi mukundo wanyu wakashatarisa Pai. apo boundary. Hapana. Hapana. Hatidi kudaro. Severeka ngatiseve sola nakuru. Sola yangu mandikaurisa nditi. Sola ndambobata sola. Hamuna bata sola severe. Kana sola ndakanambobata. Severe hamuna kupinda uko. Kana handina. Hamuna kupinda uko. Handina. Alright. Imi mukamuchita hamuna kupinda uko. Hapana chakaipa. Icho ngatigarei. Ngatigarei. Uchaona uchakuwara ndiani. Right, hai tapedza severa hapana chakaipa uno mwari. Ya. Chakungoziva kuti imimi nditorera. Ndina zvonameta. Matora. Hayo. Chitorai. Kuda kupedzera wangu wangu semunhu zvangu wesumorume. Ndaicho zvikadza zvangu musai hwanga. Choma ndakakuwara zvino. Kuti kokudai zokudiko kwezi. Kabaiwa nemapanga musoro wese. Kobai zvadi. Eish, bela kutokuuraya kana. So. Bange.
Ah, zvirizei. Ah, mofela. Chichiri bobo. Urisei zvako? Aiwa mushe. Ah, urisei upi? Ah, uri bobo. Anditi? Eh. Kuzuru pepe ndakazongoda ide nozokuna wakazofamba sei kupa. Pane zvakaitika paya ndakaona zvimatumbo zvakatotsvuka zvakatsvuka Oh, ndakazviona kuti mukomana mabhuzi wangu kuti pfepa chikona paya ndikashiwa kuti komuti ndarongei apa. pane zvakatoitika ipo paya zvekuti aiwa tatova kuseri. Saka ndirimo here? Urimo. Aiwa, saka tiritezeka. Saka totoita mari. Tatoita mari. Kuseri ndori kuti ndiana. Unozoti pepe pakambani ndipedu pa. Anotozviziva. Wedzitoshanda. Aiwa kuseri aiwa. Akadzinga isusu anozoita vana vamwe apa vanoshanda. Hakuna. Hapana vanozowana tisu chamari. Ende mari tatoita mari. Ngatitongoita zvokuti tongoita mari. Ngatichengete pabasa pedu chamari. Saka ngatirowe pasi ngatidai pasi. Aiwa, ngatitange tambosvika kapashopu pangu kuti mbona kuti pakamira sei. Pashopu panosumudzwa neikoko kuchamari. Ngatinde kubasa. Apa ndane time 2 weeks. Zvisina mbosvikapo. Nyange nendanda wane time chamari. Saka iwo ngatisvika tiona kuti atongoita 5 minutes chete. Handiti. Aiwa ngatisvike. Ko zvadi. Hey, banga? Banga racho ranga rakaipa, mbavha yakaipa. Kuda kudodzera zizo kudai. Vatondiuraya chakucho. Saka kumana akakuwaro iyo. Uchindi akakuwaro. Zvege zvina nozvike. Izongoti Tomwada bangara kazokuwa. Mupana wenyu kwai matsotsi kuti iye ndiye anotoziva dai anga anyambotsanangura zvizere. kukuwarako kutsanangura chii chaka zvakafamba sei? Uyu ndibanga nani? Ndiani futi? Zvida tokupedzisa. Saka tori marobhari ka. Zvini zvatambika panapa. Potenda yandasiya panapa. Severi makupenga here. Hama. Mutaura mega sei? Aiwa, hai. Zvinhu zvotonishamisa. Varume ka tingata mararamire wawe. Ei, Poto yangu hainganyangariki semutemhani hama yangu. samukuru ati poto yenyu yeshiri ndo yamuri kupopota zvokuvharisa kwese muraini. Hama yangu wakunita mutemereke wembada. Handisi hama Hapana, severeka. Kana wondida yakasevera. ani. Saka severi kura kuti kukubatsirai kuti musavava ndo kwakukonzeresa kuti mundinda lashiri yenyu. Ngabikada pamutatu yatondidembeni, asi kuti yatondidzindira parondo nyoro. Kubaine nareti. Ndo lashiri hereni. Ndo lashiri. Karekita yako ngataza yashiriwe. Severi ndo lashiri. Iwe, zvauriwe. Handi lishiri dzokutoroyo. Iwe. Handi limutoroyo shiri woyo. Ndokumbira hangu chiri lako ndokumbira mupoto yangu. Ine handina basa mazvimapoto zvenyu. Itenga direi. Kana watora poto yangu hazvinei. But kandiriseni kawanda zvezvo. Unoinda masikati machena. Kuinda kuti? Ndokupuudzaini. Severi makura Zikakutati wa Air Force, ground force, uri murume. Severi makura Uri murume. Ndizvozvo. Ndarakura tarendisa inyuwe. Wakunyepera vanhu mwana. Wakutadza kudza munhu handa kuendesa. Kwakana vane mazuva vasingasviki pamba kani vanotambirwawo nemufaro zvekuratidza kuti vauya uya. Soko vatambira nemufaro vasina kana chavanacho. Zvinhu zvinenge zvakaoma ungabwe nei kana kusina. Zvimwe zvinhu zvoda serious chai. Zvinhu zvinenge zvakaoma hakuna kana zviri kumai mwana.
Hakuna zveshuwayo. Kungozamawo kuti mukushandamo munowana chaunowana mukushanda. Zvino nguva yese makangoti nya pasina kana chamunoya nacho pano vana vanoitawo sedu. Kuti nya anti unenge uchitsvaga here? Izvo ndakawa kuti makavhura chishopu shopu yedu hatina kana zvatiri kumbobatsira. Zvinoita mai mwana. Wane nzara. Udza baba vako. Ngatipotombozvikwanisawo zvepano. Handiti anoudza mai here mwana kuti tane nzara angaudze baba. Mazuva ese musipa ingoudzawo ini. Musipa ingoudza ini. Mai ndo vanoitira vana chikafu nekubika zvese. Kana chiripo ndinobika. Hapana kana chiripo chikano kuvacha. Unongoendawo unotobvawo kunoendawo vamwe ku. Ndochitsvaga nenzira dzipi. Mai mwana chingozamawo chingokweretawo right ukwereta mwana. Ana mai atije vari kuvava uko. Uda zvikuru zvavo. Saka tichatoona plani kuti toita sei nenyaya yemhuri yedu. Zvino muri kutotaura zvenyu zvekutamba izvozvo. Munyaya yakatumwa kubva kumba nana baba. Uye munyaya anouya asingazivi kuti zvinhu zvakaoma here. Vakatozvinzwa kuti makavhura shopu. Iko kushopu kwacho kunombobuda zvinhu zvine here zvima 200 20 cents izvozvo ndio 20 cents shuwa mushopu mune shuwa imabani. Hakuna mari zvinhu zvakaoma. Hazisi kana kutengwa zvinhu zvacho hapana kana chirumboitika mama. Ine handichaziva kuti munoda tidii panesi. Saka zvino manje hameno kudya kuzimaini kwedu katabva kuinzara ega masponsors zacho hasi kubhadhara hasi kuburitsa kana mari dzechikafu saka mai hatodi mamabikei kuti tidyewo. Muri kutochema zvenyu zvechikafu ko-preparation. Zvimwe kuti but patobva kumirwa patozvigadzirisa hazvinopera izvi. Muchazvigadzirisa gore ripi zvinhu zvacho muchiona zvakawanda kudai. Zvinhu zvanyanyisa mai mwana. Zvimwe zvinhu zviwashwaka zviri kuoneka pachena kuti zvinhu zvacho zvanyanyisa. Zvanyanyisa simusingakwanisi kuzvigadzirisa muchingoti panguva iyoyo muchinyepedzera kuita madzisi. Muitiro wamakuita kawo. We. Hausiriwo muitiro wamuri wo. Wokudini konai? Saka muri kugweneni. Pamusoro peiko? Muri kugweneni sebe. Nandi. Muri kugweneni. Kurwa pamusoro pei. Muri kunditevera pandiri kurasa hunapo. Ini andichozvibatsirawo panapa. Kuzvibatsira kuti saka zvinoti saka ndio watoniteverera. Ndima nditevera severe. Ndiwe nokuti ndinotaka kusvika pamuti panapa ndikaningira. Ini yangu sina yatosave. Sina inyoro. Wangu yangu yatosave. Yanyoro. Ndio sina inyoro. Yangu yasaura ndeta kare. Kani kwa yangu manje. Chi matunzari mama green bomb antova pawo. Tatati manje. Savera muchandiroya imi. Wangu. Savera muchandiroya imi. Wewe ndio unotwana bamba nazo. Ndikukuonai. Ndikuona savera muna undiroya. Yasinake notonua. Yenyi nyari kunoya. Yenyi mbere kunoya. Maika mafunga mundiroya. Maya yangu ndikutakura. Asi wakatsunga